gungoza rakashka mavangaro mangani saka vakagona kutedzera ma instructions idiani na bzara ende kudya mamine simanganuko vakashka ara rinenge ragwa pansi tata wb yandoda kureva kutaura kuno nyaya iyi iri kurwadza inosiririsa nyaya iyi mukoma KB iri mukati menzvimbo yekumberengwa kumberi kwakagaitika chishamiso chinosiririsa chevana vanokwenda kuita ivo 4 vakafa vane takanganisa 2 weeks iko zvinozvi vari kumochari avasati vavigwa vana ava varipo 4 vana vemunhu mumwe chete asi vakafa zuva rimwe chete nematambudziko akadodona atumwa kushopu umwe akadona vari pamba wakadona vainaye varipo 4 kudaro amai vanga vaine murume wavo achibva afa vachibva vasara iwo nevana vanga ine vana vanokwana kuita 5 vasara nevana mai vakataka kuti upenyu hwandiomera ndinofanira kuti ndizive zvokuita kuti vana vangu vagorarama mune zvakanaka amai vakatanga kuita zvokunotengesa vakauya kuzimbabwe vanobva nezvinhu kuzimbabwe vachinotengesa kunyika South Africa vakaenda ikoko vanodzoka nazvo vachitengesa amai vakamhanya nebasa zvakaonekwa nemunhu wese pasina nguva mukoma KB amai vanga vatenga motokari dzinokwana 2 dzavipamba right varamba vachifamba kudaro amai vakavakisa chitoro varamba vachifamba kudaro izvezvi vane chitoro chavainacho ende amai ava mukati menzvimbo yekumberengwa mutori nedzimba dzinokwana kuita 2 vachibvaya kuHarare vakavaka imba imwe chete ndokuenda kwaMutare kwavakanotenga imba yemunhu vatengeserwa imba iyoyo vachibva vaipaza kuti vada kutengedza kuvaka zvakanaka family iyoyo ichibva yainetsera kuti mwatengesa imba zvatisingazivi nyaya yetu iri kuMatare dzimhosva kuti vakatenga imba isina mapepa akakwana muri kunze zvinhu zvavainazvo amai zvakare iko zvinozvi vanga vakuenda kunze kwenyika apo neapo vakutuma iko zvinozvi vanga vakutenga goridhe right imari idzodzo asi rimwe zuva vakati vauya pamba vachiti izvo ibirthday romwe mwana vakamirira birthday vachiti birthday rasarigwa ne3 days saka pamba vakapagadzira kuti birthday remwana uyu rigoitwa asi birthday iri harisiri mwana 1 vana vanenge matwins pavana 5 pavo pane 2 vari matwins vakabarwa nemimba imwe chete ndo pakadonga kwasara 2 days ndo pakadona vana vachifa vana vachibvaendiswa kumochari vaendiswa kumochari vanhu vakauya pamba vakachema amai vakati kuvanhu wo imbomirai kuchema mukachema inini ndinogona kutofa ichokwadi chamuri kutaura vana vangu vafa but handisi kunzwisa kuti vana vangu vafa ndiri kufungidzira nemwe nzira ndogona kuona vana vangu vari apa vasina kufa nekuti handisati ndazviziva vana vangu vanokufa neaccident yekuti vanganzi vafira mota imwe chete vese vanokufa sei one day vana vangu angari matwins vana varipo 4 2 pamatwins ndo pane 1 akasara umwe 1 akafa kwete vamwe 3 vana vese 5 vaingodona kusvika vatakurwa ndisokuklisa kuhospital doctor chinokonfirma kuti vanhu vaita sei vafa but zvikatika zuva 1 vanhu vakati tonyarira sei hanzvadzi dzaamai ava ndo dzakavingwa nevanhu kuti ichokwadi richirana sisimenyu kuti zvinhu zviri pachena zvemadoctors ati vanhu vaafa but ngapanyararwe vanhu kana vazoenda kudzimba dzavo parufu panofanira kuchemwa munozovadzora here kuti huyai ticheme vanhu nokuti kana doctor akonfirma kuti vanhu vafa vaiswa kumochari why muchisibisa vanhu kuti pano hapana nhamo zvikanzi ndo zviripo amai avo pavakabuda vakatobuda pamba kusiya vakiya madhozi kusiya umwe mwana anga asara kumuendesa kumba kuyanzvadzi yavo pamba paine rufu pasina vanhu vachibva vazodzoka vane munhu wavainaye vakadzoka nemunhu vakasvika pamba zvaonekwa nemunhu wese kuti munhu wavauya nayewo anenge muprofiti kana kuti anenge ng'anga vachibuda vachidzokera umwe akatosumudza maoko zvekuzunza maoko zvekuti vanhu vakati munhu anga achibatsira but adzokera uyu kusvikira vaenda kuna sabhuku hazvina kumira mushe kufa kwaita vana vangu musatsvaga muroye kana tsvimbo zvinhu zviri kuitwa nenizvi mukandinonokera inini ndinofa zvikanzi munongotokunonokera isei zvinhu zvenyu muri kuita mega amai vanga vakupupura kuti ndindakonzeresa rufu rwevana vangu pamba pamukoma KB panga pane kambwa pane timwe timbwa twechirungu tokanaka tokuti kuti tuone kumaziso kuti kuchori nemambava kana nemvere dzinenge dzichifara maziso tidiki tisingakure totunakidza kutamba nato tokanaka kanga karipo pamba apa so pamba apa payadi
pamberi pepano sukirwa so pakaiswa dare maplace pakadzvarwa mudomasi wanga uripo wanga uri green but apana munhu akataka kukwanisa kuongorora kuti mudomasi uyu kubva zvawazvarwa kana kuti wajarwa wanga utonzi une 2 years mudomasi uyu ausati wakamboonekwa wakabereka asi unogara uri green but uri mudomasi wakaita gwenzi saka vanhu vaita sekunonzikana vachinge vasuka mvura vanodira ipapo so pakazonzi nehanzvadzi yavo sesi wangu kana une nyaya dzauinadzo taura tipedze nyaya ndizvozvo iko zvinoti matarisiro takakuita hauziriwe hatingati uri munhu akakwana wana mazuva mangani vana vakafa vari kumochari pamba hapana vanhu vakaungana kusanganisira hama isusu kuti tisacheme gara pasi ndobva vamugarisa pasi vakati no muvharire dhoo mumba imborara kana wamuka wozotaura nezvo achimuka akaona panze paine vanhu zvikanzi kana paine anoziva mubatsiri ndibatsiriwo vanhu vakaitana hatuita situ yase zvikanzi ndifonere ndobva kwafonerwa hano mubatsiri akabva guta reharare mukoma KB achibva aenda ikoko asvika ikoko akati yei amai vakarema zvinhu zvavainazvo asi zvesaizi yavo ende zvinhu zvavainazvo hakuna kana chavakabhadhara chinhu zvavainazvo izvo vane boyfriend iri kunze kwenyika zvavaiuya nazvo zvese vakaita zvokupiwa kubudikidza nemurudo ende vakaita zvokutemerwa zviri munyama pese pavari urombwe chete but ndinoda kutsvaka kuti mune chamunoziva here chavakauya nacho chinofema chavakabva nacho kunze kwenyika chiri pano zvikanzi kudinewe ukama kambwaka zvikanzi right zvikanzi kambwaka regai ndikuzivisei imbwa iyi haisi imbwa yoga iyi pane pakadyarwa chinhu mune gadheneri pano mukoma KB vanhu kunopinda mugadheni kuti sei gadheni rachino rakaoma kudhara varida kunotsvaga ruva rakadyarwa pamba ruva rikawanikwe kusvika mubatsiri aita zvokupfichanisa hembe zvokushevedza mashave paari vachishaya ruva rakazoonekwa kuti ranga riri pasi pemudomasi kasina kumbokura mukoma KB kana kuve kadike zvikanzi mukazvitsvaga imimi vakawanda maisaona imbwa iyi yaipinda pasi pemuruva apa hapana akamboona ichipinda but maiona yakubuda mvura yamaidira yese yachidiridza ruva iri imbwa iyi neuyayo saka pana nezvekuti hapana chinosara pano kana amai vabvuma kusara nemwana wani wauhani kusanganisira naivo ende zvinhu zvisakaramba zviendera kumberizvo kwavakaberekwa amai ava rudzi rwavo zvopinda izvi futi ndopakajambuka neukaba ende munhu anyaya yekutoteerera ipapoka dzitori hama kudarika mai ava vanga kutosengewa kuita sei vakurasika zvikanzi kurasika kwavakuita uko hakuzi kuti mishonga yavarwadza iyo chakuvarasa njere inyaya yekufa vaita vana ava pfungwa dzatovakanganisa mai ava zvokufunga kwete kuti mishonga yavo aiwa pfungwa chedzo dzinofunga pakaitika zvinhu zvakadai so dzinokanganisika right regai ndikubatei muromo baba Isabel Nati mati imimi mubatsiri akonzera karufu rwevana mubatsiri akataura kuti pane chinhu chinofema chakaunzwa nyika chiri kupi pakazooneka kuti kambwa kanga karipo ipapo so pane kambwa katatumira kamataura kuti kanenge kane mambava pese embwa iri kutaurwa kayaigara naamai ava ndiyo yaitoshandiswa pamabasa avo adyara ruva rakaiswa pasi pemudomasi vakawanda kunyange mwana akasara akati ndaita vanoti vese havazvizive saka vaiti kana vakasuka maplace paiwanzodirwa mvura but pari smart but vanoti ivo ruva iri vaisaruna but chavakapopora ndechekuti katema donasi apa saka zvikanzi imbwa iyi ndoyaita wiwi yaita ipapo ichibema ndo yaitodiridzira zvanga zvakatobana zvaitoziva ipapo ndikatora zvinhu izvi pano hapana chinosara pano zvanga zvichitora kuti zvoda kutorwa imbwa neruva racho imbwa ikabva pano pamba ruva rikadzurwa rikabva hapana chinosara chikonzera zvitori zvinhu zvimwe chete amai vakasvika pakutaura kuti izvo ende ndopakataurwa mashoko ekuti ende chavo mwana asara uyu anofa ende mai vanosarava uyezve zvinenge zvisina kupera chikonzero ropa raamaiwo veukama hwavo zvichapinda ikoko izvi hama dzikati hapana hapana chinosara kwesi tinofirei takatyei totozvitamburirawo kwashedzwa masabhuku kwashedzwa zvikanzizvo kupinda kwaita munhu nyaya inge yaendeswa kumapurisa kuti vagoziva kuti mune zviri kuitika munzvimbo ndobva
ipi zibudo masimusa ubvisa bvisa iruva riri rega kuti mutini ndiro zvinhu zvandiri kuona zvika ndiri kukumbira umwe weukama aende kunodzura ruva vapati jara vanhu vakaramba vakati chatoda kuona panapa ndechekuti ruva riripo here ende waridzura here itaiwewe right mubatsiri achibva adzura so paakatanga kuda kudzura mukoma KB imbwa iyeyi yakaita hasha zvakasingausikanwa nevanhu achiti mwakada kuenda paruva kambwa kakaenda kuruma vanhu kachida kuti muri kuenda paruva kunoita sei kambwa ndokakatanga kurohwa nemvura yemushuka kachiti pakakakarohwa chete kachibva kajamba kachinobuda muyadhi ndoimbwa aina kuonekwa zi aenda achibva sira chibvadzura chibatsura ropa amai vachibva vachiredzera kuti zvese izvi mazviita but halichisiri munhu munzvimbo vanhu vasati vasora pamba apa pakatanga kubva mashoko kunzwa kushopu kwanzi mushopu mabuda moto vanga vane chigayo chichibva chatsva zvakaona zvisi kusanganisira motokari dzavo dzimwe dzaitoserwa dziri pamba dzakasisamuke dziri pamba ipapo amai vakati inini hongu maita zvamaita handina chatofanira kuti ndiraramire chiregai ndikuzivisei kufa kwangu nevana hongu ndizvo asi pazvazi zvinopinda kuhama dzangu hapana zvekuzviita ndichadzokera kumashure kwandakabva hangu ndotanga semumwe munhu sevamwe vanhu but inini mandiuraya amai vachibva varegedzwa vachibva vapinda mumba ndovaisa mumba mavoka vanhu vakatongozvinzwa mumba makunwa mushonga amai vamwa mushonga vachiiswa kuti kuhospital ndobva vapiwa mvura vachibva vararama izvi kutaura kuti vatori nemunhu ari kuvachengetedza mupenyu havana kufa but kwese kusanganisira vasikana mabasa vese vanga vakupupura kuti veduwe kumashopu uku zvimwe zvinhu zvataiona waigona kuti uri mushopu ukapiwa imba yekuzara kuseri usati waenda kunorara waitonzwa vanhu vachitaura mumba kuseri ukapinda mumba imomo ndori kuseri kakiwa unonamana munhu vanga vane mashopu mangani vanga vane mashopu 3 vanga vane chigayo vanga vane motokari vanga vane dzimba 2 mumberengwa 1 kozita imwe yavakatenga kwaMutare yakaputswa kuti vagovaka vakazodzi family chikatengerwa imbwa imba ikatoendesa imba nyaya kuMatare kuti imba yakatengeswa nemunhu 1 but vana 4 tiripo sei yakadaro yaibva yamiswa saka amai ava vari kupupura here kuti zvese izvi pfuma yese iyi vanga vakaromba vakutobvuma kuti nenyaya yekunzi zvanzi izvo hama dzangu dzinopera aipo ende vanga kutenga goridhe munhu angari zvinhu zvake mukoma KB saka kambwa akasuzikana kuti kakakakurwa kati karuhwa nemvura yemushonga kachibva kabuda muyadhi kachibva katoenda zvachose akaenda kudzoka mungakwanisire kuona mapikicha yemashopu atiri kutaura nezvavo even kamuberebele yamotikari zirapsa toisaka paNational FM WhatsApp channel ndikutsvagire dzese mukoma KB yes tigodziise ipapo even type yembwa iri kutaura yakarohwa nemushonga ichibva yabuda iyoyo type yesapo ndio type yacho iyo tatokanda pachannel kuti kana kachifamba kudaiwo kanozunza musoro kuti mazuva avhurike kudaiwo kutongeka zvekuti anokaona munhu wese anofanira kutamba nako ya pakaipa pari zvino manyai pachannel munoona kamadhansi ari ipapo kubudikidza nedance competition yatinayo pachawin KB na Bosho munondigonera basa vakomana imi asi munofanira kuenda kumaDNA kuno munotariswa kunzi kudzinza kwenyu ndo chaiko here nokuti magonero amunoita kudzinza kwenyu hakuna vanogona munofunga kuti hatisi wedzinza iroro mese Bosho naKB mboenda kumaDNA munoyazoongororwa vakomana imi imi konsebo ndini chaivo morishi vanhu kuromba ngavasiye vakomana kuromba kunorwadza shuwa ndaiona imbwa yacho pandafolowa vanhu ngavasaromba ko vanenge vachida kamari kuti vatyise iwe ingawanizvo zvimuri kungofara muri pabasa ipapo dambudziko mune muchingoseka zuva nezuva kuromba ndokudei aiwa kakuti uite mbingaka hezvo zvichiona zvazoitika manje kana zvada zvichanakidza here hazvichanakidze konsebo kwaona ngainotorawo nhingikiri yababa vachida kuvashandisa chitakadaro chinenge ngozi zviri kuitika muZimbabwe izvi vanhu vokugoka vana Bosho muchatineti vakutofanana nevo kunze kwenyikawo vari kungoitawo mashora nezviratidzo zvakanaka here hazvina kana kumbonaka wena vakomana munogona basa rambai muchibata basa aiwa ndinofara mungondimhoresawo timuresere paZimpost namainostawo mainosta ndochete munhu wandinozivawo ari pachimwe tikete vamwe vanomirira manherongo titata mainosta ndogamba guru nomborosa pese pese naPeter Zulu
vanhu vanongomirawo mari vongoti tata tisoridze chimuti. Aiwa tinotenda musikere zvakanaka. Aiwa indiri Kosebo Forage. chikasiwa Chinenge chakabatwa kuti dzvi hanzi endai kuma DNA test vakomana. saka pa Motsvaga dzinza renyu. saka iri dzidzeri arisibo Vale vamuromoka Kosebo Forage. Right, rekatinzwe mumwe 0789600748 pa National FM. halo wagwatika Nai wagwatika ntedwe regatiedze kutora ka mumwe. Okay baba Isabel, are you ready tipinde pa dance floor? papa pana pandopa mchaona kuti Okay chimbomira paita manje so muteregerawo kamene kuti nhare dzedu dziri kuita seko Zimbabwe asi titendereka pari zvino mushure memashoko kubva kuna chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba rega ndikudze muri yeZimbabwe paruwa pakawanikwa mwana ane 14 years anova musikana anga achigara nababa naamai vasiri vake ari mukati medhemu ndo makatozowanikwa akatofa akafa. Mwana uyu akura sei? 14 years. Pane here vemunharaunda vari kuti mwana uyu vanomuziva? Vanhu munharaunda vari kutaura vachiti vanomuziva. Chikonzero vanoti ivo chavaiziva ndechekuti ane kushanda kwaite kwakanyanya. Kushanda kwaite kwakanyanya. Pamba paigara. Aigara nevabereki but baba ndio vepo but amai havasi. Muri kuti amai havasi sei? Sezvo kuti kuti baba namai vakasiyana kana kuti vakashayika kureva kuti munhu aigara nastepmother. Right. Ndio matauriro vanomugara asi atichatokwanisa kutinzwa kuti kuvaridzisa chavo mwana asi shoko randinopana pandire kuti mwana akawanikwa akashaya ari mumvura mudhemu. Hey, baba Isabel, tine urombo asi mungaziva here kuti mwana uyu akatanga adisappear asiri kuwanikwa here kana kuti chii chakaitika? No, mwana akangoshayikwa mangwana ashayikwa tozoonekwa ari mudhemu. Postmortem yaitwa kuti tizive kuti mwana akazvikanda kana kuti akaurayiwa akazokandwa imomo zvizivikanwe. Ndo asataudzwa kuti zvinoti postmortem yakapera sei asi kana mwana afa nenzira iyo anotorwa nemapurisa then onoiswa mune imwe nzvimbo oitwa postmortem. So results ndo atamira kuti akamira sei.